Chatauda kuita pano pakambani pano mapuranga pano pakambani pano pava nedambudziko guru charo dambudziko guru randida kuona ini pano pakambani pano rakumanyidzana nevanhu zvamakuita zvimwe zvinhu zvisingakodzerani nemi. Makuda kupinda mumastages asiri yenyu, zvamakuda kuita out of bounds, makubata mapuranga makusazvipanirawo. Yadhi yose inokuona makabata mabhurumi, imi ndimi ane kodzero dzemabhurumi, imi makushanda nepevhi manje. Ini manje handichakodzeri kuti nishande nepevhi. Hai, iro ndo basa rakaipa iroro. Every Monday pajob card apa teida kuona kuti mabasa rako raukakodzera iwe nderipi, ndichamuka ndichishanda izvozvo. Ini ndinda kushanda kubhodi. Haungagoni kuenda kubhodi wosina mbeta bhodi masa kubva uri chikoro hazviiti izvozvo. Kana kumbeta bhuku keri hauna. Kana class monda chaiwa usina. Kana chimwe chawakambeta pachikoro hapana. Chako kunonga mapepa chete ndo basa rako raukaita wanonoka kuchikoro. Saka nyeva pano makuda kukwidza vanhu vanhu BP. Mota dziri kufa idzi hamusi kugona kugadzira, asi munoti muri kuwana makanika. Madhiraivha panapa mota muri kudubura, hapana zvamuri kuita. Mapuranga osawa. Haasi kusengwa nenhau yekuti mota makauraya muchiti munokanika. Itai zvinhu zvinoenderana nemi. Munhu nemunhu ngaamire pabasa rake, munhu nemunhu pabasa rake, kwete kupinda mabasa evamwe vanhu. Ndo manyawa akashata iwawo. Kana uri kanzera, kana uri bhuku keriya, kana uri sabhuku uri sabhuku, kana uri president. Kasikagoni kutungamirira vanhu ipapo vamwe vapinde vanogona. Tatambura nevanhu vari kuita mabasa avo nokuda kweforce isu. Hamuna zvipo zvekuita mabasa iwawo, but munongokaruka mavapo. Zvii zvemene muchiita hamugoni. Ngoshandisa chisimba chete. Kudya zvapfupi nekureba. Mahota ticharebiwe isu. Imi kaimi.